Right, muri Zimbabwe kusakana kwatikuita zvekare pano padzera 263 pano pachenge chikuzibisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Bari muzuva ranhasi tina mukoma Jera. Mukoma Jera zviri sei? Zviri sei mukoma Zvare? Tiri bo. Nhasi tasvikirwa nevakuru. Vanhu vakuru vanoremekedzwa. Muri yeZimbabwe nhasi tina Sekuru Sinyoro. Sekuru Sinyoro muri sei? Tinofara makadi muri yeZimbabwe nekwese kwamuri ikoko. Musekuru Sinyoro chikona basa muri kubata. Mubata basa hombe. Ichokwadi. Muri kuti chii kune vana veZimbabwe vari kuchema izvizvi? Ndiri kuti kune vana veZimbabwe vari kuchema madzidzo nematambudziko kwavari kwese. Ngavauye vambosangana naSekuru Sinyoro. Zvichida vapoterera vafamba kwakasiyana siyana. Vambozama one pavanogona. Asi ngavamboya vaone Sekuru Sinyoro sununguro yavo iripo. Alright, Sekuru. Muchidimbu mungakwanisa kumbotudzawo matambudziko amunokwanisa kubatsira vanhu? Zvikuru sei dzimba dzakaparara kana kuti varume vanotiza dzimba. Mumusha makabatwa urombwa, kushereketwa, kudzorera hondo to hondo anonzi go back to sender. Kana pane zvakabiwa kana kuti munhu anouya achitora zvinhu zvisiri zvake, tine zvatinotuma ikoko zvinodzokera kunotora zvinhu izvozvo. Matambudziko akaita semabasa nei hakune amwe matambudziko asi tikutaura mahombe acho. Ndo akanyanyira pamusha wakabatwa urombwa, zvikwambu, kushereketwa nezvinhu zvinenge zvabiwa zvisina tsarukano, nevarume vanenge vatiza dzimba kana vakadzi vanenge vatiza dzimba. Tinovadzosa nemwaka mudiki zvekuti murume chero akaita 10 years achinzi akaenda, ndoda 4 days kudzoka kwake kubva kwanenge ari ikoko, nekuti ndine mishonga yangu yandoshandisa inodedza munhu kubva ikoko kuuya panzvimbo pake. Kumurombesa? Zvekurombesa kwete. Ndinogadzira nhau yekuti munhu akauya pakati pedare ndinokumbira kumudzimu yake. Ndakumbira kumudzimu yake namusika vanhu. Pane kunonzi kugadzwa uvhimi kana kuti ushavi wandinogadza paropa rake kudzinza rekwake, tobvisa dzinonzi mbereka nesamuriswa nemweya yengozi inovhara masango. Munoona kuti kune umwe munhu wekuti anorarama achitovimbiswa kunzi mangwana uyo tore 10,000. Pane dhiri riripo zvongonovharwa, zvinovharwa nemweya inonzi mbereka kana kuti samuriswa kana tungozi tumwe twakaparwa mukati medzinza. Ndo dzinoti munhu akauya padare ndobva ndakumbirira, ndine gatera ndinoita ndobva ndamugeza kuti mhepo idzodzo dzitambire kure, zvinhu zvake zvotambanudzika zvakanaka. Saka handirombese zviya zvekuti ndagadzira chinhu chaunonogara nacho, aiwa kwete kwete. Ndinokumbira kumidzimu yekwako, ndokumbira kudzinza rekwako, ndogeza iwe panyama yako jambwa munyama nerushawa nemhepo dzese dzakaipa dzakange dzabva idzodzo zvoreva kuti zvinhu zvako iwe zvakufamba zvakadi zvakanaka, nekuti haukwanisi kunge uchifamba usina chinokumiririra chedzinza rako chiri chakanaka, nekuti zviriko futi zvakaipa zvedzinza rako. Saka isi tinosiya chakanaka totsipika zvakadi zvakaipa. Saka masango ako anokuvhurikira zvekuti vanhu vanoti munhu yakaromba, asi kuromba panenge pasina nekuda kwekuti anenge azarurirwa nemudzimai yake. Alright, Sekuru tiri ipapo. Ini ndava neproblemu yangu kwamuri Sekuru, unobva ndati ndoda kuurayisa munhu uyu akanditadzira. Zvinowanikira izvozvo? Zvinowanika zvakanyanya izvozvo. As long wakatadzirwa zvinowanika zvipi izvozvo. Asi chakaipa ndechekuti urida kuuraya munhu asina mhosva nani newe. Asi kana pane chawakatadzirwa, semuenzaniso ndataura kubirwa, munhu yeye tikamugadzira akauya kuzoba pamba pako, tikamugadzira akaita zvivindi zvekugara 4-5 days 6 days ariko kumba kwake, anofa. Nekuti uyu munhu ane mhosva yekuti iye akauya kuzotora chinhu chemunhu pasina mvumiro. Zvakafanana nekuti kuno umwe munhu vari kupera mukati medzinza, kupera kufa kuroiwa nemunhu 1, vagopera vanhu 20 vachipera nemunhu 1. Saka akauya pakati pedare, tinoita inonzi go back to sender. Munhu yenga achitora kuzorora, nekuti hatirambe tichitambudzwa nemunhu 1 ane achinetsa dzinza rese, vana vachita marombe, vana vachita mapenzi, vana vachipera kufa. Saka ipapo tinobva tati isu takumubaya, ende kumubaya kwacho kazhinji ukauya padare pangu zvinoitikira uchiri papi? Uchiri ipapo. Munobata muri kupi Sekuru? Ndinobata ndiri muHarare muSouth Park. Alright, Sekuru. Pane chimwe chanada kunzwisisa. Tikuona mazuva ano kwazara n'anga dzinotumira
nyuchi ndoda kunzwisisa panyuchi pepa. Inini zvangu kumatara angu handisati ndazviongorora kuti zviriko here nekuti ina handisati ndazvitumwa. Handisore kuti vari kutumira nyuchi vanogona chaizvo kana kuti ndizvekunyepa nekuti inini kwandira zvisati zvadi ndatumwa senzira iyo. Ini chandinoziva ndichire mushonga wandinogadzira, mushonga iwo ndaugadzira woenda pawakabirwa wosvika wopfungidza mushonga uya unotanga kutaya njere. Mataira aunoita njere kumunhu akubira anotanga kuvaiwa achinzwa zvinhu zvinomutaudza, enda unodzorera zvinhu zvawakadini zvawakatora, enda unodzorera munhu zvinhu zvawakadini zvawakatora. Izvi zvenyuchi izvi kwandiri handisati ndazvitumwa. Kana vari kuzviita handingati ndizvechokwadi kana kuti ndizvenhema, handikwanisi kunge ndichipadaro nekuti mumwe neumwe vane matumirwo ani avo ndizvona ika. Asi inini kumidzimu yakwangu haisati yandipangidza kana kundiringidza kuti zviriko. Ko panyaya dzekunamira navanhu idzidzi zviriko. Ndoda kuti tinyatsotsanangura kuti panoshanda mushonga wakaita sei kana kuti chinonzi chii ichocho? Runonzi rukawo. Runonzi rukawo. Ukange une mudzimai wako uchida kuchengetedza musha wako security, unouya wogadzirirwa runonzi rukawo. Chinodiwa chete parukawo ndechekuti iwewe unotora chipfeko chemudzimai waya nacho toshanda nacho. Hakuna umwe murume anosangana nani naye. Runonzi rukawo. Haiwa iroro ruriko enda husi uroi korwe kuona ruwari ruriko. Rukawo ruri pamhando dzakadini dzakasiyana siyana. Kune reruware, kune rekunamirana ramamuchatsanangura nezvaro. Koita rekuti rinogadzirwa mabhora ayaya ukarara nemudzimai wemunhu anotanga kuzvimba kuita hari chaiyo zvekuti haupfeke kana bhurugwa unotopfeka sketi. Ririko rukawo renzira ipi? Renzira iyoyo. Koita rumwe rukawo rwekuti ukarara nemudzimai wemunhu wanenge wagadzirwa nerukawo rwehove rwekuti iwewe unotanga kukwapuka miri wako wese kuita magwapa zvekuti unofanira kugara uri pamvura, ukangogara chete pane zuva pagariki. Rukawo rupi? Irworo. Kwozoita rukawo rwekutoti kunyangwe wasangana nemukadzi wemunhu unongosangana neminyama. Asi ivo vakadzi vanokwanisa kuisawo something pamurume wake zvakatonyanya. Vanokwanisa zvakatonyanya nekuti kuvarume kune kunonzi kusunga. Kana tichiti kusunga isu tiri kutaura kuti kuvarume tinogadzira mushonga wekuti tinongosangana namai harirare chete, hatisangane nevamwe vanhu kunze. Kana takusunga uchakwanisa kunge uchibuda unosangana neumwe mudzimai asiri mudzimai wako. Rukawo irworo. Hatitosimuki. Hatitosimuki zvinobva zvatoramba zvakadaro. Sekuru tiri ipapo pane chanada kunzwisisa. Isusu tichikura kumapuraimari paiuya vanozviti isusu tine mejiki zvinoisa munhu mubhodhoro zvezve munozvionawo sei? Chiya chinonzi chipofu chinoshandiswa paya. Chiya chinonzi chipofu masaramusi. Iriko mishonga yacho yakadini yakadaro ndizvona ika yekuti izvozvi ndinogona kubata chaja iyo kana kuti kubata gavi ndigotorizunza kudai mese mugona kunge itori nyoka pasina nyoka. Chinonzi chipofu. Saka vari kuona isusu tisitesirwa. Imimi kunotoone vanhu vasingatozvioni zvipi izvozvo zvakafanana nevanhu vane ziso rimwe chete vaya vanotonyatsoona kuti izvi zvinhu zviri kuitwa izvi zvisiri izvo. Hondo sikabachirambidzwa kuya mapofu. Dziya imejiki dzinoshanda through mushonga zvokuti ndogona kukuti isai dhora maisa dhora motoona dhora riya rachinja kuti kuita raita 100,000 asi 100,000 iyoyo handizokutendere kuenda nayo, inongoshanduka nguva ipi iyoyo. Sekuru, kubasa kwenyu kungambotiudzawo 1 or 2 zvamunosangana nazvo zvikano zvamakasangana nazvo zvakaoma? Kunouya vanhu vamwe vakajoina masatanism. Ndo zvimwe zvigadzo zvatosangana nazvo. Satanism yakupedza vanhu mukati medzinza kana kuti munharaunda. Vakuda kuramba nhau dzesatanism dziadze. Saka kuti dziclear kuti dzipere inyaya yakaoma nekuti dzaida kutorwisana futi newewo wacho uri kuedza kuda kuti mwewe yodi upere. Tinosangana nadzo nyaya idzodzo dzakafanana neidzodzo. Sekuru, takumbonzwawo musiyaniso wechikwambo nechidhoma. Zviri pakasiyana.
chidhoma chinhu chekuti ndinochigadzira pano wandidena naika ndobva ndakutumira chosvika chokukwapaidza kana kuti chokupengesa ndo chinonzi chidhoma. Chidhoma chinhu chekuti chikagadzirwa chinorwisana nemunhu, tingangoti chombo chako chakafanana nekuti watenga pfuti yekuti ukangonzi nemunhu iwe mudhara wakadai wobva watotaura kuti arga ndimutumire chidhoma, zvikangonigumbura chete ndakutonochiudza kuti ndadenwa nemunhu anonzi Ningi, enda unopedzerana nani naye. Asi chinhu chinofema, chinhu chinofema chotofamba, chinhu chinotofema, chinotogarwa nacho nekuti chinonzwa. Magadzirirwo anogadzirwa chidhoma zvachinoitwa kunoendwa kumarinda kana kumagrave area kunomutswa mweya womunhu. Mweya womunhu wewe une magadzirirwo aunoita nemushonga, wagadzirwa nemushonga chachombo chekuti inini ndikangoti enda kuna Ningi chakutonesenza seizvozvo ndo chinonzi chidhoma ichocho. Chombo chekurwisa zvakangofanana nemheni nezvidhoma zvacho. Chikwambo manje zvasiyana nechidhoma nekuti chidhoma hachina profiti. Chidhoma chinhu chekuti unonga uri nacho chero une nhamo dzako, hachiunzi mari, hachiunzi chii. Chinhu chekuti chingori chekurwisa chete kana kune vari kuda kukunetsa, asi icho chine manetsero futi achinozoita chinopanduka nekuti uri kushandisa mweya womunhu usina rudzi naye kana dzinza naye. Anosvika pakuti una ndauraya vanhu 7 iwo hauno kana something chauri kundiitira chakukupandukira futi chakuda kufesana nani newe. Ndosaka mizonzwa munhu akarohwa nezvidhoma zvake zviritoriko kumwanzo izvozvo. Pachikwambo chachi manje. Chikwambo chinhu chinogadzirwa chine nzira dzekuda kutsvaga kupfuma, kuda nungo dzekusevenza kana kuti nungo dzekushava. Chinhu chinogadzirwa zvekuti uda kuita bhizinesi rako woti ndoda kukasika ndasimukira, wada kuramba process yatatichitaura yekukumbirira kumidzimu yako kuti uzarurwe nemidzimu yako, wakuda shortcut yekuti ungowana chimwe chinhu chine chingokuunzira mari wakagara chichikupa maadvice wakagara. Kana uchienda rwendo rwauri kuenda chotokudza kuti kwauri kuenda uku hakuna kumira zvakadi zvakanaka, usaende, ita madhira akati tibva tatoita mari, unongowana bhasiketi iro rakazara nemari. Ndo chinonzi ndokuromba. Aiwa, izvozvo handiite, ndotoda kubvisa zvikwambo zvacho. Munokwanisa kurongonyora kune vakaromba. Ndotokwanisa kutobvisa zvikwambo zvacho zvekutoti vakaromba zvikwambo zvacho ngavatouya vazvisarende, nekuti zvikwambo izvozvo zvosvika futi pakuvapandukira, nokuti chikwambo ugare nacho kana 7 years chakutoda kumbobhadharwa. Chakuda kubhadharwa. Uye kun'anga dzinenge dzakatorwa zvikwambo dziya dzine metsi yadzinoita yekuti ukagara nacho chotanga kushanduka kuti udzokere futi unobhadhara muripo. Ko sekuru panyaya yatikunzwe kuti munhu aurayiwa, pakaurayiwa abviswa nhengo yekuzasi kana kuti adamburwa musoro, kodaidiye kuti vanhu vanenge vachitora zvinhu zvinomushanda havo. Inini maonero andinozviita ndo nzira dzacho dzekuromba idzodzo dzemusikanzwa, dzekushereketa dzekuda mari yekudumbudzira. Asi zvinhu izvozvo zvinova zvisiri zvinhu zvakanaka, nekuti mweya womunhu hauroveka. Mweya womunhu ungatenge wapfuma 2 years 3 years asi unozofuma wopanduka. Saka kutora kwaanoita zvinhu izvozvo zvafanira kuti ange ashandisa munhu anenge achishandisa munhu ende pane zvimwe zvinhu zvinoratidzira seizvozvo zvakangofanana nekuti nhengo dzemunhu idzodzo nei zvinhu zvekuti vamwe vanozviti zvine chaunga, vamwe vanoshandisa mvura dzezvitunha, vamwe vanodii, handiti muri kuona. Makatarisa vanhu vanoita izvozvo, vanhu vanenge vachizviti vane mabhizimusi asi vanenge vachishandisa nzira dzisakarurama. Sekuru, ndiri ipapo ndine mubvunzo wekuti imimi munokwanisa here kumutsiridza ngozi mumusha? Sekuti munhu aparara zvisina tsarukano, zvisinganzwisisike kuti uyu munhu mafiro aita. Ndovimba vanhu vazhinji vanouya kuzorova rinonzi gata. Kurova gata kubvunzira kuti munhu uyu afanirwa nyadenga here musikavanhu, kana kuti ane zvaaitwa zvekumbunyikidzwa. Unouya wabvunzira gata tochikuudza kuti papaita zvekumbunyikidzwa. Tinokwanisa kumutsa munhu uya zvekuti aende kunobvunza
kuti makambondiurayirei, muzowana nekuripisana nekugara pasi muchironga matare enyu. Saka munhu akafa zvisina tsarukano kana zvisinganzwisisike zvichida munhu aponderwa mwana wake kana kuti mwana achekwa mapatsi zvamamuchangotaura zviya, tinokwanisa kumutsa munhu oenda onorwa iye pachake, chedu chete kumupa manyawu ekuenda kunorwisa. Nekuti vanhu vaya pavanouraya munhu uya vanenge vatori nemishonga yekutsipika kuti munhu asadini asamuka. Saka isusu chedu kuenda kunopishinura zvavanenge vakagadzira, tomutsiridza munhu uya oenda onorwisa kune vanhu vakamuparira mhosva. Sekuru, ndakabvunza panyaya yekuti munhu pakufa kwake. Saka matsanangura muri kuita muri kuti asivise vanofanira nguva yaMwari. Kazhinji. Saka munhu andokwanisa kutofa nguva isati yakwana. Vanombunyikidzwa. Pakufa kwevanhu kunoenderana nenhau dzekuti mumadzinza makamira sei. Nekuti kune mweya yengozi yakaparwa nevakuru kare kare inoteera futi. Ndosaka muchiona umwe munhu anogona kufa ne18 years 20 years. Inyaya yekuti kune mweya yengozi wairi kubvunza kuti alright, imi mumusha menyu muri kuti zvakarongeka, asi kwa isusu wamakauraya. Ndo zvakafanana nenyaya yedzimba dzekuti vanhu vanenge vachimhanya dzimba dzanetsezi. Kune timwe twengozi tuye tuchiteera kumashure. Ndo twetu ndataura kuti tine tuchida kukumbirirwa nekutsipikwa kuti tugone kukumbirirwa kuti tusawane kunge tichipinda pakati penyu. Handingori nemubvunzo mudiki zvawaona kurepa, asi panyaya zvipoko apa tichingonzwa vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Takuziva kuti chipoko chichiuya chinouya semunhu here, chinotooneka here? Vanozviona vanoti vanozviona achiri munhu. Vanoti vanoona ari munhu, asi kazhinji ndinoti munhu anoona chipoko iye futi ane kakushata kari paari, anogona kunge asingazive kuti ane kakushata, nekuti vamwe vanhu vanotemerwa nyora vari vana vadiki dziri dzemalaki dzoiswa munyama. Saka ukafamba manheru unosangana nazvo. Vamwe vachiti taona kamoto, vamwe vachiti taona inini hangu handisati ndazviona, asi vanhu vanoti zviriko, ini hangu handisati ndazviona. Zvozoita zvekuti kune vamwewo vanhu vanofa vane shungu. Chandinoziva ndechekuti vanhu vanofa vaya vane shungu, handini munoona kuti pane nzvimbo dzinonzi black spot, nzvimbo yekuti pagore panomboitika maaccident, same position. Ndo uchipoko hwandinofungira ihwo, nekuti vanhu vaya vanenge vachiuya vachitora futi vamwechi vanhu, nekuti mweya unenge wafa nekumbunyikidzwa. Ndosaka muchinzi nzvimbo idzodzo dzofanira kuenda masvikiro akaita sesu ana sekuru sinyo, tonochenura mweya ipi iyoyo kuti panhu pasarambe pachifiwa chete. Inini ndo zvandinoona kuti ndo uchipoko hwacho. Izvozvo zviriko, asi munhu amutswa. Mukaona zvinhu zvakuitika izvozvo zvakafanana neizvozvo, vanhu ivo vatofamba kuti enda unorwisa. Ndo pamunoona kana ari mudzimai wenyu akafa zvisina tsarukano akuuya achirongedza ngwendere, pane uripwa huri kuda kuitwa, asi wakutoda matare kuti akurondedzerei kuti itai so nekudai. Mega imi munogona kusakwanisa nyaya iyoyo. Sekuru, toda kuti mumbotsanangura panyaya inyaya dzemanjuzu kuti zvinombofamba sei pamanjuzu. Manjuzu ariko kana kuti majukwa ariko. Tichirarama seizvozvizvo tine anonzi machembere. Machembere aya ndo edzinza kumadzitateguru edu isusu. Machembere aya ndo dzinova ngirozi. Ndikanditi ngirozi, handiti munoona vanhu vanachiti tiri maprofita tazodai, hatingati vakashata, vane mataurirani avo, asi ndo dzinonzi ngirozi dzacho njuzu idzodzo. Njuzu idzi dzinouya dzigotogara pamunhu, dzimwe ndidzemari, dzimwe ndidzekurapa, dzimwe dzakashata dzekutouraya chaicho. Saka zvinoenderana nemafamily yenyu kuti kumachembere kwenyuko kune ranga rakanaka here, rakajeka here, kana kuti kune rakabatwa rakaipa. Ndosaka muchiona umwe munhu anogona kutorwa nenjuzu, njuzu yekungotora yobva yakuuraya. Ingozi iyo, imbereka iyo. Asi iri kubvunza kuti iwane maripirwo. Saka munofanira kuona rufu rwechimpunyikidzo kuti muvhunduke mutsvage kuti chii. Mombe yeumai chaiyo inogona kubvunzira pamanjuzu.
mwana anongonzi nenjuzu wapo Yeah. 5 minutes atourayo chifambai mutsvage kuti chi asi zvinhu izvozvo zviri chi zviriko njuzu dziritoriko dzamwari dzakanaka dzakajeka asi kunzi manjuzu sandi kuti vanhu vamwewo vakuti vane manjuzu vachizvipenda miromo vachirorwa nevarume 17 handizive kuti injuzu yacho here iyoyo asi iyoyo inini handizivi. Vamwe vakanzi munhu unokwanisa kurombera njuzu kana kushandisa chiputi chako zvagara kune vanorombera mudzimu, kune vanorombera vashayi, kune vanorombera futi manjuzu iwayo kuita ekutengera nekuti mukati medzinza munogona kunge mune umwe chete ane njuzu, umwe ane mudzimu, umwe ane uvhimi, umwe neumwe akapuwa zvipo zvakasiyana asi manje nenyaya yejelasi kuti munin'ina wangu ane shayo renjuzu akupfuma atenga maGD6 nekuti inozarura kana iri yekuzarura saka umwe anenge akuterega ndimuurayi ndiitore ite yangu kana kuti rega ndiende kunana sekuru ndiitengereuye panyama yangu asi inodzokera pakuzoenda futi pakachikwambo kaya katati chatanga kutaura nekuti watengera chinhu chisiri chako nekuti zvemanjuzu zviya itori ngirozi yagara itori paropa rako. Matari uchine mashoko kana kuti sekuru otaura kudzidza akuperi sekuru mukona kutaura imwe mashoko atisina kuvhunza angade kutaura nemwezi mashoko andingataure ndeyekuti tichirarama chivanhu chiriko chinonzi chivanhu mukatarisa nyika yedu yanga yaenda kure nechivanhu zvakanyanya asi izvezvizvi muri kuona kuti yakuenda chinodzokedzana saka ndinozivisa mhuri yeZimbabwe kuti zvipingaidzo zvingavei nezvingavei ungaende kupi nekupi asi hapana paunotiza chivanhu chako as long uchidaidzwa nemutupo kunzi uriwe wokwamhofu uriwe kwamoyo uriwe kwatembo uriwe kwasoko chivanhu ichocho chinoramba chichikutevera hapana paunochitiza napo. Kurudziro yandinotoita ndeyekuti famba ugadzirise chivanhu chako, famba ugadzirise musha wako, uyeuke kwawakabva kuti iwewe kuti usikwe uvepo nesene mune mutupo waunawo wakabva kuchinya dzinza rekwako. Saka dzinza rekwako iroro rinoda kukumbirirwa kuti murambe muchivhumbamirwa muchichengeta. Ndo vanotora miteuro yamunonamata iya kuno kuAfrica kwedu tikanamata minamato nemiteuro yedu inotakurwa nemadzitateguru. Ndo vanonoisiya kumhondoro dzenyika nemakombwe enyika zozosvika kuna murenga musika vanhu Mwari. Ndo saka muchiona kunyangwe hurumende haife yakarasa nhau yechivanhu. Machechi angawande zvinenge asi muri yeZimbabwe kose kwatinenge tiri ikoko ngatiite tichirangarira nhau yechivanhu. Tifambe tichigadzirisa nhau dzedu. Vanochema nenhau yedzimba dzanetsa zvimweni kune mweya iriko iri kuteera, zvimweni kune chivanhu chirikuda kugadziriswa pamuri kuti dzimba idzodzo dzigone kugarisika. Dzimweni pane ngozi dzakaparwa kumashure dziri kutobvunzawo mari yerora, dziri kutoti atitoro vana ava vafane kurorwa isu tisina kuripwa. Saka vanhu mukunge vateera nhau yechivanhu ndo mukunge vachiwana mhinduro inovayambudza nekuvanunwa. Aiwa, tatenda mashoko apa kuna sekuru. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi chikurukura nasekuru Sinyoro. Namba dzavo ndo dzinenge chibuda apo pavidhio dziri pavidhio dzinganyorwa pavidhio vachada kukurukura nasekuru Sinyoro vachada kudzidza zvakawanda. Tichadzoka futi navo pane chimwe chirongwa. Varida kubata sekuru Sinyoro, namba ndidzodzi dziri kubuda paskrini. Sekuru, namba dziri pa WhatsApp iridzi? Dziri pa WhatsApp. Kunyangwe vanenge vari kure, kunyangwe mhiri yemakungwa, kunyangwe kupi, ndinokwanisa kunge ndichivaitira zviteuro zvavo kunyangwe vari kupi, vari ikoko pa WhatsApp tichikurukura ndichivaonesa zvinoda kuitwa netsananguro dzavo ndinoenda ndichivapira pa WhatsApp ipapo. Hazvinei kuti munhu ari kupi kwaari, anobatsirika nhau yake kuita zvakanaka.